boys mimi soka. Zviriko here izvi? Mungabva maita kukumbira machiya ekugara pamachips here nai boys? Iwe Tsagamani iwe, inda usingatende iwewe. Unozviziva wani kuti kudhara wakanowana mheni yakaita seni pamasini aya waiziya. Madokwani mupeka 5 mudhara pamachiya atakagarira aya, otherwise akaramba achitaura togona kumuputitsa kapanapa. Shuwa here bosi chikombera. Iwe munhu wakudhara iwe. Ndipe 5 yataurwa nemukuru kandigare ndaiisa panodziya. Ayo muradha getawe wanzwa munhu wekuradha ndiani hehe? Munhu wekuradha ndimama vako mudhara. Ndonzi bosi Mabudeni. Ndafumira kutsikwa neprovince kanhasi. Saka mati muri kuda kodha chiko boys rangu ndigare ndafambira nyaya dzachona. Okay, mira tioneka. Ndiri kuda 16 mapurona akachekwa-chekwa kuti kwati maringi waiziya. Okay. Then wondisirawo ka 7 makelight emachips ka, wesa vinegar futi ka. Then ndiri kuda ka 16 marasheni ka, I think wondipo futi ka ne10 maminute medica. Anotonhorera kunga abuda mumochari waiziya. Okay. Ko munhu wakudhara. Sorry mani bosi Mabude. Muri kuda mangani? Odha yenyu yakamira sei? Ini ndiri kuda ngomavhiye nayo mudhara ndisiro 21. Then imbwa dzinopisa dzomondisiro 11. Nemaminute med mondisiro I think 12. Hade ndatobho. Kweni zvokudya nge munhu asingasenze ndombozvida here ini. Handidyise kaini. Ukunzwa mufana wangu? Okay. Ndichakupa ka 100 years waikete Tsagamani. Chenje wogara wabata ka handidi kuisa mari dzanagarwe muhomwe ka dzinondipa munyama dzinondidzikisira. Madokwani. Usabhadhareka ndinokubhadharira inini waiketa mfana wangu. Muna mari dzenyu mudhara. Wati chii madokwani? Muna mari dzenyu mudhara. Zokorora futi madokwani. Muna mari dzenyu mudhara. Bundulenda takanoenda mukoma. Okay. Chimbogarai zvenyu makadaro kamadzisha angu. Zvinoita manje so. Just give me some few minutes. Right imi wakadzimi. Tuchka muchinyimburika muchienda kupi? Ndochicha mundiitire chochocho. Imi kasekuri mimukwane mazvinzwa ka. Yezvo, zvakaine miedzo naimi kababa kanonhuwa mukanwa aka. Manye mwana noitira zvokuti bvurubvuru kanonyarara mosara kamutaura mega. Handitika, ukwane iwewe. Right ka. Ndachapanapa ka investigations officer wenyu wenyaya dzebhutsu dzakabiwa kumasowe uku. Saka ndoda kuti murudze kuti zvakatofamba sei. Iwe riti woman, taura tinzwa. Tanga tiri pamasowe, inini wangu ndiri university graduate, ndine degree relaw. Saka ndaitoenda wangu kumasowe uku kuti ndinowana kushandirwa because you know kuti mabasa ari kunetsa. So I just went there for the profess. It's not like ndiri impostor or something. Iwe, usada kundiyemera panapa ndisi murume wako kaini. Saka zvakabva zvafamba sei manje? Ndakatozoshamisika ndakunzwa kamurume kachona kayo kapasita kepamasowe papo kakutoti bhutsu dzabiwa. Apa inini chakandirwadza handbag yangu yanga ine minute maid paupi yangu. Kana ndimiwo zvenyu office. Okay, imama ime. Taura tinzwa zvakaita. Ezvo, nai mamupurisa, mukati dzenyu dzirimo dzese here mumusoro menyumo. Makakwana here imi baba imimi? Muzukuru wangu uyo arondedzera zvakaitika zvese wani. Okay. Iwe roya, I hope iwoka uri munhu akangwarira chaizvo because inini ndoka 3 detachment rimwe chete. Kungoti ako iwoka uri barista inini on the other hand ndiri bomb disposal. Bomb disposal. Kune rengi yakadaro nai. Izvo zvomanjika azvisinei neyoka ezimhandaraka. So ndati ndiudze kuti nyaya iyi kai wakaionawo sei iwewe? Inini hangu kutaura chokwadi ka ndikutofunga kuti kapasita kaika. He had a hand in all this. Okay, kose wafunga uchidaro. Iye mabridjo, hausi wakufarisa here wewe. Unoti madzibaba sibhineji vangaite unhu wakapusa kudaro here. Unomboziva kuti ndani makore mangani ndichinamata kuchechi iyoyo here. Ukwane muzukuru waIngrid waakudzirwa manje. Imi munogoka reverera kuti zvite seiko kaprofeti kaika ina migogo. Ndosaka mchizonzi munodanana nako apa. Everyone come down ka. Apa kapa ngata renyika sevanhu vakuru. So wazimandara you think kuti madzibaba ka vane zvimwe zvinhu zvavakaitera? Because takangonzi ngatitsinzinye tinamati. Kwakuzodai kumabhegi ndikuona pesi yangu yanga ine paupi yaenda. And he was so relaxed shame. Havana kana kuvhunduka zvopa takashaya bhutsu idzodzo. Inini hangu ndinosuspekta kuti masoja ndiwo akauya akaba bhutsu dzedu. Vane nzara kavanhu vaye. Aiwa kama apa kapa makufarisa manje. Makutambira kunonyudza manje handitika. Munhu wemutema habe handitika. Idzusuka nevanhu vese ivava ka tiri kambani imwe chete handitika. Even chiro mukanyenda kumasoja ka mukatonowabvunza kuti bomb disposal makarwe ka vandondiza ikoko. Izvozvo hatinei nazvo imi kasekuru imi. We need a way forward. Imimi ka don't worry imimi. Chisirai kwanzirika. Ndinokabata kamuprofita kako ndombodza ndikwenini. Iwe zimandara. Unzaka namba dzako kuita kuti ndikabuda chi ndizvandenda buda nazvo. Ndobva ndakufunira chi tonisana. Okay, oi namba dzachona idzi. But please don't get any ideas kasekuru imi. Nemazino enyu anenge embiti. Shit. Chiko chakaitika. Bava idzi dzakanyatsobva nekupi chaizvo. Zvinhu zvavo zvekuba pazambaro rinoira ndezvei?
apakapa I must think fast nekuti vanhu ava kapa havafe vakadzoka kumasowe kwavakambobirwa. Eish, ndoita sei kwenini? Amanaka, rega tione. Right, I catch you, G. You are under arrest. You are the criminal.